Mugoti ata ndiwe changamiro yepamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu. Ndinoda kuripwa nemombe sere 8 yanembo dzako chitupa nemari yedare. Achitaura izvo ndinyamuka achitaurai achitaura kuna mugoti ata. Mugoti ata, yes. Ahora digo, ahora. Achara makati simuzwe izwi yanso uno yanonzi atawo auya pamba pamba ndisipo nyawo kashangamiri maparo achiuya achitora mukadzi wangu achibuda naye achienda naye Ndisipo apa vana vakuuya vana vachiona kudaro vana vakazosvika pakurwadzirwa nechimwe chiitiko chakaitika usiku chaakanga asvika asina kuziva kuti Ndisipo dakara asandudzirwa kunzwa nemukadzi kuti vari muno. Saka mwana mwaka ndi akazonditaura baba kugara izvi ndinokaramba namai na Arthur vanhu vakudanana pandabvunza mumwe wacho ngati iwe munhu anonzi adano kusvika pane here Ndisipo anogara achiuya baba ndabvunza kuti vanhu vakuchera mugoti pamba pangu naakomana munhu makambomuonawo here anongoya pana vachinditisaura wei asi zvaitinetsa kusaura vacho asingatagitsaura wake akaita sei aitoti asine sadza rangu pamba pangu tozongoona vasisipo inaba zvandinetsa ndikati hakuna mwana anoitira mai wake nemadira wanitawa mai kana asunga nenyaya tobva ndaenda kwashangamire maparo ndikavatsanangurira shangamire maparo akatidedza zvizhinji shangamiro zvaitaurwa newana ndakati shangamire maparo handisi kukusiyaiba kubva tichitanga kuuya musi wa28 December tichishaya vanhu pano musi wa3 January tichikwidza changamire tichizonzi tidzoke kuti nemari yenhingikini yemapurisa musi wa12 tichikatadzoka nemari yemapurisa tichikatazonzi tiye kudare. Saka ndakati changamire ndimi mandwa zvaitwa newe zvataurwa nevana kubva zvanzirwa takumbirawo kuti kuvana kandi kunokwa kutenderwe chii vana zvatava. Saka changamire ina handi kusiiba abva atomwa nachangamire vakataura mutoko wakataurwa vakachema vakadzikiswa nachangamire asi musi wekubhadhara akabata ndetsikiko akabharamba kubhadhara izvizvi zviri kuna Ishe mapano anganza atonge abhadhara chiina izvi ekenganzi mbudzi anganzi mombe nembudzi 3 akati handibhadhari. Saka zvizvi kuna changamire mapano akabvuma akatodzikisirwa ndakaita ati 4 akatobvuma akadzikisirwa changamire tisati tapinda munyaya yainokumbira kuti wagadzirisa izvi raone kuti changamire izvozvo kuti konfyuza mumamisha madzishe edu aya isu tiri madzishe hatisi mambo. Saka muri kuisana wana mambo muri kumamisha kwedu ndo zvinozoita kuti zvikaranise makuru. zita rekuti changamire izita ramambo Ishe rakabva panayo pana toro zvinzi changamire pana changa handiko. Saka zvichitaura kuti mambo manje ngama kuti madzishe machangamire zeni madzishe right iyo iri kutaurwa zviri kunzi hanzi vaiuya pamba pangu uchitora mukadzi wangu. Nyaya iyi yakambotongwa hanzi yakambotongwa kwaIshe maparura ndizvo here kuti payakatongwa wakabvuma kana yakabvuma hauna kuzobhadhara
zvaunga mandizvo here kana kuti une matauriro avari kuita kuti kana yakatongwa pamwe hauna kugutsikana tinzwisise. Kwete mama, asante. Regai nditsanangure muchidimbu. Ndakasvika kumba kwaNyamukadzi chiti iri Saturday. Ndobva ndatoti ndikuda madomasi ekutenga. Ndakatosvika pani. Pamusoro shama, hausipindira zvotaurwa namambo. Zvanzi wakambotongwa, ukasvika, wakazinzwa here. Akuchitsanangura ndandongomba guideline kuti atsanangure nyaya yake ndisati apa mubvunzo bako. Ndakasvika pamba pake iri Saturday. Ndikati ndinoda madomasi ekutenga. Akanditi pari nhasi hapana madomasi. Unouya sezvo watodaenda nawo gwagwa, unouya mangwana Sunday. Ndopa ndakati zvakanaka, inini ndichadarika mangwana Sunday ndichienda nawo kugwagwa madomasi yayo. Ndakadarika ndikatora madomasi yayo Sunday pandaenda. Ndopa ndakasvika pamba pake. Tagara Sunday, Monday, chipiri, chitatu, china, ndopa ndakaona achiuya kumba kwangu Nyamukadzi. Akanditi uri kudiwa kumba kwedu nambuya Nyamukadzi. Ndikamubvunza kwakanaka here, akangonditi handisi kuziva. Ndasvika kumba kwake ndopa akanditi nyaya takudeedzera muno wana wanditi urudana nemukadzi wangu. Akati zvakanaka zvamuri kutaura inini handizvizivi. Pawadeedza mukadzi wacho paauya paabvunzwa akati inini nyaya yamuri kutaura ini handiizivi. Zvikanzi inini kana vanhu havaramba inini yangu yakuenda kwaEdwin Maparura. Ichibva yasimuka nyaya mangwana yachengetori Friday zvaenda kwaEdwin Maparura. Yanotongwa kwaEdwin Maparura. Maparura akati ini nyaya iyi ndashaya kumboonayo. Iye akati kusvika kwawakaita pamba pangu ndinoda kuti undiripe. Ndo pandakanoramba kuripa. Edwin Maparura akati nyaya iyi handina umbowo unobatika yekuti vanhu havanodanana. Iye akati ndinoda kuripwa nekusvika kwawakaita pamba pangu. Ndo pandakaramba kuripa. Edwin mambo pataurwa tu version wamwari kuti Edwin wakati ngaripe, umwe akati Edwin wakati hapana nyaya. Yakambosvikawo here nekwenyu? Ya, yakasvika mambo. Muri kuona ndasimuka ndini ndauya nawo ende awana awa wazukuru wangu. Ende zvakaitika apa munditonetsamba maminitsi 1 irimo saka tawenzanisa nyaya iyi. Iye ari kuramba si zvakataura wana zvinosiririsa kana muno mutsime ndindakauya kundomangara nyaya iyi. Wana wakataurwa wakauya pa tripoti akati wana wadiki musauye hini nawo please. Zvakasiririsa munhu wese padare wana wachitaura. Waiti Wana waitaura kuti tiri kuona asamukuti achiina mai wedu. Saka tazotaurira baba. achidini kudanana kudini chirara wese achitaura namai. wana kurara namai Wachirara here kana vachisvirana here? Ai, waiona wachitaura wese wachiravhana. Wachisvodana here, wachibatana mazamu here, vaibata mazamu. Vaibata mazamu, saka imwe tsamba yakanyorwa nevanhu vese irimo mukati. Ndingahumbuka nekuti nhau iyi yezvekudanana kwevanhu yekuti vanhu ari kurara nemukadzi wangu inhau inoputsa musha, inoda zviro zvinobatika. Iye ataurirwa kuti newana kuti mai vari kurara nemurume. Ndinodarira kuti haifanira kuti amhanye nehumbohwo hwewana, aifanira kuchironga tsoro yake kuti adi abati nekuti mwana anokwanisa kutaurirwa chinhu chese chese nemunhu mukuru achiita
zvinhu zvingani zvatanzwa vana vachiita taura. Dai paine vanotarisa mafirimu echiindia ari kuitika mazuva anaya, unoona vana vachitanyeperwa kuti taura zvakati, munhu achitoda kutosvika pakundosunungurwa. Asi asina munhu akumboita izvozvo, otozoona kuti munhu akundoika ozorerwa taiwa ndaitamba hangu mwana umbowo hwemwana. Saka ituka vana vacho wakawa wangaite vairi washanu 100, but tiri kutaura kuti iye ataurirwa nevana kuti ndo zviri kuitika. Anditi wakwenyerwa mai havasi kuzviziva kuti baba vataurwa nechi makazoita sei. Ndikati baba zvanga zvakuitika pamumba mangu, ndakataka kuzvitora kuzvibatanidza kuti mai vaiti ingodai watora kumbeza chinoona mukicheni, ingodai watora. Ndakataka kuzvibatanidza ndifunge kuti ndogara here munhu achibikira sacho ndichimirira kuti ndimubate inoti ndaito zvokufunga pauro chokwadi. Ndakangowa neana nezvese zvazvakuita papa ndikabvunza varume vese vari muno kuti mukasamidzana nevakadzi venyu, wangani vakadzi vakambotama pamubhedha vachindorara kana kune wana wangani muno? Chiwabvunze wese varume muno madzishe, titange nemadzishe, hamusati mambozviita here imimi kuti masamidzana nemukadzi wenyu ondorara newana? Panonetsa nei? Ndimi megamuzati mazvita ndakatibvunza vamwana mutaurei chowana. Ndinoda kuti ndibvunze hangu kuti ndinenge ndichati tsoke tsamba dzakanyorwapo dzakandichinyi wati ndozvavataura macontents etsamba ari kuti naiyeyo Mudetse padare pavo nemachembe ndoumbo wacho ndiumbo wacho. Hapana something chiri bvunzai imimi tamunoda kubvunza chirikutaura kuti tiri kuitonga nyaya iyi fresh kuti wana wakatara kuti wakaona ari kutsvorwa ari kukiswa kana kuti wari pamubhedha kana kuti wakaona sei. vakati mumwe musi wacho akanga achitobata mama ndozviratirwa tababa achitobata ichazada mukicheni mangu ini ndachizoa kuti ndandipo ba. Mumwe musi kwakutorana mai kwakuzodzoka chiga pasiriti vatorana pamba akauya vatora mai pesa pangaita mai Ndisipo akanyatsodzodza nhasi handipo kuti ndaenda kumusangano ndaenda kupa ubasa mataurwa newana ndomubvunza tiri kubvunza makazoita chii? aiwa zvinobati kuti hangu indakabva ndikati ai ndikandiendawo nenyaya yangu kuna Ishe wandionerewo kuti asi avasadogona kuti anashonda yavo yanyasoya kuda kuti vanhu vabvuzwa pavarika pavatomuratomukuru zvavakataurirwa nyaya yavo nemwana vanozviziva kuti vaitema munhu dengo pasina nyaya ari mazvezi emwana nekuti zvokanga vataurirwa iwo vangadai vakatanga kutresa mukadzi wavo kuti zvataurwa nemwana izvi zvoita action ipe kuti zvibachiendeka mukadzi wavo vangadai vakaita iwo action yavo nhasi ine umbo hwakazara yeufakadzi wavo urikutaura vegaya kuti pasina mwana pasina chii ndakabata mukadzi wangu aina nhingi panzvimbo yakati akwatorarama isei ingaine ine evidence isina zvakawanda vakatosika tichitendera apa tiri kutonga chinhu chisipo. Mbata wamukonya changamirika nyaya iri kutotyisa futi pane dzimwe nguva. Ndafunga kuti wachati kubva pawana sezvotaurwa upinda second stage zvatanga nekubva nekuwana kusvika wazondoti ji unoziva kuti wana kupindira upungu wababa namai ingozi wana kutara baba kuti mai vari kunzwai mai baba vari wana kutarisa nyaya idzodzo ndobasa remwana
nyaya dzerudzidzo irworwu takaiona ichiitika, asi tinoziva ndezvekuti toda kuti chekutanga tizive kuti vana vane makore mangani. Chechipiri, vana vanenge vakura vanongotaura zvinhu vachitaura pachizoitika action inoitwa. Tine akatorerwa chikomba chake mai vakandopiwa kwakauya tsamba chibva yapiwa mai wana wakasvika wakaona tsamba yakandwa nepadhoo iri kumirira kuti mai kanga wasvika wotere tsamba iyoyo. Wana ndokubva watora tsamba ndokubva wawerenga zvikanzi shamwari ndini ngatindosangana ipapo pazimunyunyariya. Wana vakangoti tsamba iyi yanyorwa mai. Saka baba wakabva wasvika kuchibva kuHarare vari kutouyawo usiku hwachibva wasvika inguva yeChristmas iyo. Wasvika kudaro wana vakangotora tsamba wachibva wandoipa kunani? Kuna baba. Waipa kuna baba, baba wakati tsamba iyi yabva kupi? Zvikanzi baba isusu tamuona tsamba iyi asi munhu auya netsamba tamudinero tamuona. Imimi chiendai kumunyunya kuri kudini? Kukutaurwa. Saka zvakaitika ngezvokuti mai vakaona tsamba iyi, asi mai zvavakaona tsamba iyi vana vakange vatoidini kare vatoiona. Vana vakangotaura kuna baba endai kumunyunya kwataurwa netsamba. Zvikwati baba vakasimuka vakaenda vakandomira pamusoro pegomo. Mai vakabva paramba vachiti baba chambotora huni dzangu. Vaenda mai vaya vakangofamba vachifamba baba vakabva vaenda pamusoro pegomo vachibva vatarisa vatoone zvedi mai vaya vatodini havanongotora nemukadzi wavo vakateerera bedzi zvataurwa nevana kuti endai baba endai kunyunya imimi. Vana havana kumbotaura kuti mai vari kuita zvakati. Zvakaitika baba vapo pamunyunya paya, baba vari mugomo vatoone zvedi mai pamunyunya paya. Chikomba chakudzika vasvika chiri kubaya ndandiso zvasvika vasangana namai waya. Mai waya vakasvika kwazambia ravo. Baba wakachizodzika mugomo manje kuchienda kupi? Munyunya kuya. Ndipo wakabva wasvika kumunyunya wachitoona vanhu vatopai wapa basa. Akangosvika bedzi mugomo kuti ndizvo muri kuita pano. Mai akashaya simba, murume akabva ashaya simba akarova murume. Akatiza akadzingirira akandobata mukadzi akamudini akamurowa. Mukadzi akaenda kumba murume waye akabva roho necheni akabva auya kuzondomangara kwasabu kuti ndo zvandeni ndabata mhuka yangu. Wabata mhuka yangu kwakuchituma kupolisa kwakuenda kwakundotora munhu mai nenge achigara kwakuti zvechokwadi nyaya yakadini yakatongwa ngoti zvakaita evidence. Vana vanoziva kana vasati vakura vana ivavo usatore makuhwa uchivaisa pai mumba mako. Chitanga wacherechedza kuti mukadzi wako ndizvaari kuita here. Asi kana vakura vana ava vabva zera right, iyoyo nyaya iyoyo inoda kuti izikanwe, asi imhosva kuvana kuti vataure chikomba chamai. Ndapedza keroni pamusoro panotaurwa nenyaya yewana kwedu isusu. Nyaya yakaitika iyoyi manje mwana mukomana ndikatomutaura nedza rake fani mutanga kwakutaurira baba kuti baba muri kusenza imburawo mai vari kunyengwa nanhingi. Kwabva wataura baba ndobva wapengerana nemukadzi. Izvo zvekushama zvaita awa izvi ivo manje havana kuita zvekuti kudare zvimatareba izvo wakadzinga mukadzi nekuti mukadzi anga anyengwa nehuku zvatakaita pahukama kudai. Mukoma onyenga mukadzi wemunin'ini, munin'ini onyenga mukadzi wamukoma. Ndo zvava zvakaita. Saka uya akabva ati get away hamba mushoko wabva aramba mukadzi. Ndataurirwa nafani kuti iwewe wakanyengwa napamukuru nin'ini ande wabva waramba wabva tora mukadzi. Fani akaenda kunotsvaka basa kubasa kubulawayo baba waibva wamudzoka wamugara pamusha. Fani aibva akura manje akusenza kubulawayo wetachiro aisenza municipality. Ndoda kutaura kuti Fani airedzawo. Fani akangoonekwa akadai akafa akadai mudhemu akangomira kudai. Kwatotsvagwa newaya vanotsvaga mapurisa mumvura kuti kamidhemu kwatomunyurura akamira. Uyu mupenyu kunge mupenyu kwatoburisa munhu akatofa kwatofa mudhemu munotsvaga muchiredzwa newamba
nenyaya yekuti mai mambo panyaya iyi unofa kuti tazviona tichokwadi sezvabva kutaurwa kunzi wana wauda zera kuti zvakadii kuti watopiwa tip hazvinei nekuti hazvinei nezera iwe teerera kutoti zvataurwa izvi ngezvechokwadi here uone action yako nokutoti tachiona dzakawanda iwe wandira wega uwane umbowo tinotaurwa zvakawanda kunzoti wadanana ndingewo saka pasina umbo hapana haungateedzeri zviri kutaurwa navanhu asi iwe uchitsvaga wega ronda wega pauno zviri kufamba sei changobvunza kuti zviri kufamba sei wari kuita sei unzoti wanoenda wakadai iwe uendawo ikoko sezvataurwa kuti wakazoenda kwakati wondotsvaga wobata munhu red head ndomwani umbo wana wedu mazuva ano wachikubara wakuongorora mararamiro andamai nababa mumba saka wana ava panguva inipikisa amai nababa wana wane divi ravanozozembera wachisapota saka pakusapota kwavo kuyawo vanogona kusapota mai kana kuti vanosapota baba saka vanenge vakufudza one of the two pepapa wairi wavo kana vari kusapota mai vanofudza baba wachipa information kuna mai kuti baba wazodai taona vaine mukadzi pakati kana vari kusapotawo baba vanotaurawo mai kuti baba mai taona vaine mukadzi pakati vaine murume pakati saka wana wedu vari kurwisanisa zvimwe zvatofana kutaura chokwadi zvimwe vanenge vari kudivi remunhu vari kusapota pamagariro akaita wafana mai munhu ini kuona kwangu ndikuona kuti tiringotaura nyaya isina kana musoro pairi inyaya yangomukawo kuti mapuhwa evana babawa wakaudza nyaya yawasina musoro naye avenge vari vamwe sekutaura kwaita chanamira waingouya kanembowe kuti wana wandiudza ndakazobata mudzimai wangu akadai saka ndiri kuona fanika tiringotamisirwa nedunguwa pasina nyaya yatinofanirwa kuti tichiteerera pasina nyaya ndokuona kwendiri kuita kuchana kuti wana hawanyeti kutaura mai wavo hazvikozvo nezviri kwazvino basi nyaya iyi inonetsa kuti tibate umbowo hwakadii unobatika nekuti baba kana zveshuwa mudzimai wavo anga ari kuzviita wakanga watoona chanzi kana kuti nzira dzekuti wachibate chokwadi wangadai wakachiti warinzwa shoko iroro wakachiita iwo semunhu sababa pamba wakaona mafambiro amai wakatoita fanika munhu asingatombozivi semunhu ari kutaura kuti ndaigara ndichienda kwakati zvese izvozvo aichinyepa kune vana taura nevana wake kuti right ndichatiti kune amai ndiri kudii ndiri kumbobuda iyo ndake padhuze imi vana kana manzwa mangoona yasvika zvaanodosvika usiku sekutaura kwaari kuita kuti aitouya neusiku achitorara pamba paanouya imimi muhamandiuya mondikwenyera ndodii ndosvika kana kuti kwasviba waingouya muberewere wogara muberewere chikomba chaingouya chichiziva kuti baba waenda sekuenda kwavanoita vowabatikidza asi kuti wakatora mashoko ewana wana wakura sei unogoti ichokwadi sei pasina umbowo imimi umbowo hwamungatipe kuti chokwadi zvakaitika ndeupi inyaya ngani dzinoipa mawitness enhema
pane watawanzoitira kuti wakati wanogara achiuya achiti wese apo waka ubo awarubota hanzi wanosvika wangosvika haana kuti wakamubata wakarara kana iwo Ishe zvavari kutaura nenyaya yewana padare ravo panapa wakanyangwa minetsa wana wakataura kuna baba wavo mushure mekurwadziwa nezvaiita mai wavo nyaya ikamangarwa dare raona kuti ata ane mhosva akapiwa mutongo wake wekusvika achibuda nemukadzi wemunhu akabvuma kuti anoripa nyaya yakatongwa musi wa8 December 2023 akanzi aripe mbudzi ndizvozvo tinota but kutaura tere shuwa wana wangarwadziwe here nezviri kuita mai zvokusvika kuenda kudare kundopisana namai 1 2 ndakatarisa futi ndikunyatsoona kuti ipo papa wanyamukachavo nemudzimai wavo ndofunga pamba penyu apa hazviitwi pamba zvazvazvo pane wana wakuita form 4 hazviiti mune ushamwari here inimi namugoti hamuna ushamwari mangota kuti mugoti akapapanga achiti ndisavira wangu awa ndikumawa ndilongobata mastatement akataura newana chakanyanya kurwadza mwana wekutanga akaudza kuma akaenda achida unotora foni bababa awo achisoti handidi foni inochaja kumba kwani bababa then mwana aenda achinosvika kuti ndikuda foni zikanzi watumwana mamhoko kuna baba wako ndikutochi foni mwana akati akoma bo baba wangu papi mwana bvanzi chienda kwani pamaichiriti ndokwainosombochaja asi baba wanga vari wane foni baba wando wakazobva futi nefoni wachienda naye kunani kuna maiguru wangu kumba wakusiku wana zvese zvava zviri mumasumani mavo ndobva wakatsanangura nyaya iyi ndikati amboma zvana kushanda atore murume tinodii tinogadzirisana namaiguru wacho maiguru takawadedza nokuda 2 times wakarangwa wari kwawari asi chawakaona ndechoti taikwidza nevavo nesu takateedzana pakaona kuti zvinhu zvangu zviya zvadi zvinogona kuti zvabatika nevemwedzi saka kutaura kwakaita vana saka mafoni ipapo umbowo wekuti waisvirana ndeupi ndopakatangira mwana kutaura ndozvatuti umbowo iweyo tatiri kukubvunza iweyo kuti umbowo wekuti vanhu havaisvirana ndeupi tazosvika tichibvunza mwana taagumba tina baba tatitipindure kuti pafoni ipapo umbowo iweyo hwawakabata kuti ai vanhu vanosviranawo ndeupi ndewekuti baba wakazotira nefoni mwana anyimwa foni right ko munhu akapa foni akanga apa amutaurira kuti chii munhu akapa baba wako foni yaisoenda nemwana mwana akanyimwa foni musi wacho yaenda nani musuku yakaenda namai wacho saka ndozvatuti munhu akasiya foni akasiya instruction yekuti chii nenyaya yefoni akasiya instruction yekuti chii ndozvatuti instruction yaasiya foni akapa instruction yekuti chii kuna mugodi vawana here ozoya nayo instruction yakapa kuna awa ndekuti waisotora foni yavo pasina mwana saka kana vanga vachisogara vachitora foni yavo pasina mwana aimirira kakuti mai wavo watore chii foni yavo nekuti ndiyo instruction yakanga iripo ipapo mambo ndobva ndazonzwa manje kuti mukadzi wandi kurambidza kuendesa foni ipo ndokwanzi futi newana baba vari kudanana mai wedu ndochidii ndozvatuti umbowo hwacho huri papi pekuti wakarara wese mambo pane tsamba yevillage murume uyu unogara naye zvakanaka wanetsa naye anobuda matara akawanda achingoti unodii kumubata zvamunotoziya wakadii kuti achiyatsotibata Patsora imambo inoda kubvunza wanyamukadzi kuti wakabata mugoti ari panzvimbo nemukadzi wauya
ndo mubvunzo watareka hauna anza wati hongu kana kuti kwete ndikatotsanangurira wandaita ndo atasanangura hapana izvozvo kuti haana kumubata akanzwa saka tikungotenderera panyaya isina hongu tikutonga magunda tiri kuda kuedza kuti pamwe pangabude kubvunza mibvunzo yese kuda kuona kuti pangabude here humwe humbowo hungatiratidze kuti zveshuwa mugoti airara nenani ndichiri kutoenda mukadzi akabva atongosara achirongeka apa isati yatombotonga svika ambuya wacho chaiyo mai ambuya wake ndo akazotonoburitsa bupuro musi yatonga nyaya yababa wandikanini achiti bupuro okuburo nambuya mukadzi akatoenda chatikatode chikonzero chekuti dai mukadzi ari papapa taakumubvunza kuti ngeiwe wakabuditsa gupuro pamwe anotaura kuti nababa waindirwo pamwe anotaura kuti aiwa nababa vanoshusha pamwe anotaura kuti chii ndo zvikonzero zvandakadii zvatakasiyira murume kana kuti ndane makore mairi ndicherera mukicheni nevana baba achangamiri ini ndida kubatsira baba wakamhanhara mabatsiro ndako aita ndezvekuti ingave nechokwadi nyaya yavo nekuti uyu murume uyu ainyenga mukadzi wavo asi nyaya yavo changamire haina humbo uyu paakagara ipapapa kana aizviitawo izvozvi ega pache zvakanyatsotoziva kuti shuwa mukadzi wababa wandaimunyenga asi nekuda kwekuti hapana humbowo ungamboratidze kuti uyu angabatwe nemhosva nedare hapana asi chokwadi chiripo uyu kunyenga inyenga unogoti chokwadi sei tipe humbowo hwacho nekuti kavati chokwadi watipei humbowo machiona papi tipo chokwadi hwako waona papi chamire nezvaringandinombotaura kuzokuti yatodzidziswa vanofunga atova mukadzi wekutotanga nekubvuma kana timbonyenga mukadzi wavanhu because wane zvawatodzidza mudare kuti inini nderuko kana ndikuita zvawakadzi wanhu wakunofa babao kana wachisozvita wane zvawatodzidza mukati mechidare asi panyaya yaichaichai kuti munhu abatwe nemhosva pamusoro changu ini nangoona mhosva ndikuona kuti haisi kugona hai kubuda pachena uye chandatoona ndechekuti magariro engakaita nyamukadzi nemukadzi wake ambotaura achiti wairara mukicheni kakawanda azotaura zvachiti akapiwa gupuro naambuya isi ipapapo pakuda ndionesa kuti wangu wasina kutogara zvakanaka ukauda kungotsvaka kuti saka mukadzi akazoenda sei pauda kupomera asi wagara wari kutonetsana mumba mavo kuti tibvunze nyamukachi uchikuda mukadzi wako here akaenda saka uda kuripirwa chinhu chausina kubatira mhosva here akaenda uda kuripirwa chinhu chausina kubatira mhosva here akaenda tatizvisinei tokeraitagara tichiri kutonga hatisati tapedza iwe burisa humbowo hunoratidza kuti chii uyu mugoti aisvira mukadzi wako humbowo hunobatika hwekuti kana neuyu akaita apiwa ichienda kunext stage magistrate kana uchienda kunext stage kuhigh court panenge paine humbowo hunobatika kuti aiwa inini ndanzwa kuti ndo zviri kuita ndakazoita zvakati zvikandikwanisa kuti ndione kuti zveshuwa mugoti ari kurara nemukadzi wangu iri rekuti nini ndaiti ndakabva ndaita hasha hanzi hasha hadziwaki musha asi hasha dzinoputsa chii
Saka wakakasika kuita hasha, iwe wakangowato anga achizviita wakangotori right path, gwara rakanaka rekuti undomuone uyu ari pamusoro pemukadzi wako. Asi nenhau yehasha, hasha hadzina kwadzinodii, kwadzinopisa kuita tsotso marodha, nekuti unokasika kuita hasha usina kuona kuti ko zvinhu zviri kuenda kupi. Zvinove matare manje vanhu vanofanira kukubatsira vanoshaya kuti right tinomuconvicta nenhau ipi. Wanzwa uyu akaratidzwa tsamba akabva anyarara, haana kuenda netsamba, akandodii, akandopenga, akatora tsamba ndokuona, ndokuenda kwavaiita, ndobva aona mukadzi wake ari pai, ari usviva. Naizvozvo akabva arowa futi makumbo kuti pava paite umbo. Saka zvakange zvine gwara. Kana nhasi vanhu vese vanonge vachitenda kuti zvesho akawanikidzwa chii, asi method yacho yaakakwanisa kuwana rubatsiro kubva kuwana wake. Handiti saka dare rinoona kuti hatingakwanisi kuti timuti adi abhadhari, nekuti hapanai umbo hunobatika. Nokuti iri nhau idzi dzinoda umbowo chaiwo hunobatika kuti ticonvicte munhu kuti iwewe wakaonekwa ukabatwa musi wakati nanhingi. Hazvirevi kuti iwe chete ndiwo unobata, kana hama dzevanhu tine nhau munomu dzatinoconvicta, hama chaidzo dzatoona. Umwe ari kuBotswana uko, asi hama dzakauya dzikadii, dzikaona, dzikabata chikomba, uyu wozongodaidzwa hake kuuya kuita chii. Handiti so nhau yako hapana umbo hunobatika. Saka nhau yakatongwa kwaIshe, Ishe wakakanganisa, nekuti pakange pasina umbo, anga ari makuhwa kufungidzira chete chete, pasina zvino zvinobatika. Saka tinodhisimisa nyaya iyi. Okay, ngatisimuke kutenda.